muri Zimbabwe aiwa nyaya yatozokora moto manje nokuti kuzana izuro taikudza nyaya yekuti aiwa maCID ari kuda kuarrest asi atozona kuti aiwa vanhu avatori serious nenyaya ya Ostallos na Amos Chibaya vanhu veBlue Movement vachivati aiwa vakavhizita mashandike place iri kugara vanhu vaiva evicted muri Zimbabwe taona kuti vatozovhurwa docket nyaya yatozokora moto honai yasvika saka muendera mashoko abuda muzara nhasi aiwa muniyanda radio ndokurudzira kwa subscriber wolike wotina on the bell icon toramba chana updates anokupa pano pa Zim News Live nokuti vanonyora vachiti Masvingo Criminal Investigation Department CID Law and Order has opened a docket against former CCC National Organizer Amos Chibaya and spokesperson Gift Ostallos Ziva and others who visited stranded villagers evicted from Mashandike near Masvingo. Do mashoko anobuda muniyanda radio aya zvinzi aiwa vatovhurwa docket muri Zimbabwe. Chimbotiudze munoti kudii pamusoro penyaya iyi aiwa kunyanya vanhu veBlue Movement vanotera Blue Movement vaivai chimboye mumbotiudza kuti munoti kudii pamusoro pekuarrestiwa kwaitiwa aiwa machange champions enyu muri Zimbabwe. Tiudze mafuniro enyu pine mucomment section medu aiwa pine mucomment section medu saka na subscriber like notina on the bell icon toramba chana updates andokupa pano pa Zim News Live.